Musamazie ango bagi Anandada iroma sister kiki Ini stallion Enzo Ishal Where we are saying no Georgie no Zimugana mandiefu Negudi munajivapu Barura Jinti marupu Udamburira na Empress The project standard boy, Mariko Maputi Maputi yo nongoni po 50 cents I spread Koma chips Ayo, ma 75 cents Man, I don't like chips, but my restaurant is funny. Ni mali? 50 cents, no kwa Maputi. Ayo, Maputi. Anyway, it's fine to went back. Thank you very much. You're the boss back. Ipo 10. Raza bani mwana kazotemba magati rasta. Mamena kubu. Apa pembe manana dzikonzwa chikafu. Raza mwana karwa magati ludi. Takamiri. Ndakazongonzwa yayo ndatobuda konzwa chikafu izi. Ngamshoka Maputi chama. Maputi. Chetza. Chipo. Mari ma chips Ma 75 cents. Kwa Maputi. Mimi ana chipo mungoti po ma 50 cents baba papamu. Leko cash. Maputi. $50. Chivoto isa. Rate yako yakanyanya jetsi. Ndakutongoshandisa cash. Hayi chingeta zvinokufitewo. Chetza wakaoma. Chetza rate yo. Alright, thanks. Hayi boga sharp. Ishal Batina pina muchira undi Kudagumira bagunamira machaindi Nguwa Fambirana neba zaundi Maganza baari ndi baba nesaundi Ngari muriko kutenga koko. Ndala stallion. Ngiraze. Standard. Makira ntagangu mfana undaba kuzo ni mashaya mfana. Kuna Maputi, tora imdara. Mfana tora mari mfana ngaiwa. Ngwe mari yako. Azi mari. Maputi yo stallion. No 1.25 wise. No, this hapo. Mfana ngama yako mfana. Kwata 25 cents gatana. $25 Maputi ya jamani. $25? $25 Maputi ya jamani. Tangari ni. Nasi pamsika wangu uno wajedza ari kuita 25. Pamsika wawega. Wangu ini. Sapenga bemeko na. Ndara apana chanda be mama zvinzo. Ndibhadhare mari yangu. Zvakanakisisa simple. Utori serious here? Ndiri serious sana ndikuda mari yangu. Una dzikutoramba kadzi mfesi. Mari yako wanda ndingakupa mari yako wanda ndikupa Maputi yaka. Ifebura sempano wangu nungu ndakusira umana wangu. Prezi Maputi mwana wangu. Jara timomira mafanizi mazvinzo. Ura mari yehugu yo. Shamwari ansuseka ne. Uzi kuti Maputi yaka. Apopwa nemushini wakabva kuGermany ngo. Mushini kuGermany ngupiko mushini kuGermany wamuna kuGermany yo. Maputi yaka. Chata matenga cha 10 cents. Aita 10 cents. Kana chizokwira akati kana 50 cents. Kwete $20 ngwa. Kwete pamusika wajedza musika arita $25 jamani. Mazvinzo. Ndipe mari yangu. Mana time mama. Unza 25 bond. Unza 25 bond. Kwete 25 bond jamani. Yes, Maputi ita 25 years. Usasiyeke ka jamani. Ndikuda 25 years Maputi ya jamani. Wabemeji. Jamani, amsira ni mari yangu irimu. Wabemeji. Ndakamsira ni mari yangu irimu. 25 bond jamani akati magiza pano. Bana ndizwa ndinezani pano. Amsira maboni. Ndikuda ma yes. Amsira ni mari yangu jamani. Ukwani pano. Imi jamani. Usokufarizere. Sha. Badara Maputi. Badara anakupa mari yako Maputi. Iya aitenge chinu mari. Maputi ata $25. Yosade udirira. Ausida badara. Ukusaiza wakudirira. Ukwani pano. Imi jamani. Amsira ni mari yangu. Amsira ni mari yangu irimu. Amana time yekushoka. Sekuru. Rupenga pano. Sekuru. Mira uone. What's going on? Auramba badara mari yangu sekuru. Chichiri kuitika. Tanga sekuru zemfano nyani asiyeburugara. Uya asida badara mari yangu sekuru. Ndiani? Iye mkomana. Arikuramba kudini? Badara mari Maputi apari kuchodya Maputi. Mwari wa Davida. Wachona. Iwe, akona kutamba nini? Akona kutamba. Sekuru ndiye kuimba kanjiwe yeye. Aniko. Enzo Ishal. Zapote kunzi Enzo aitari izvozvi. Enzo aritari. Ina ndizvizivi. Unozviona? Ndoda mari yangu Maputi. Urita mari yangu right now. Urita mari yangu Maputi. Maputi anda mari kwa? 35. Maputi ari kuita 35 years. Wamutaurira? Ndandatomuti 25. 25 bond iwe. Ndokurova chedza newe ndokurova. Iye mkomana sandiitire mashiripita divari. Buritsa mari yangu. Taura nai. Taura zvasvo. Andiseza nasvo handijesvo kumba kwangu. Right now buritsa mari yangu Maputi. Sekenda kushuona ndokunoita kusakana ndani.
Mkomana, akona tamaneni. Ndokusandandi. Indokusandandi. Ndokusandandi right now. Karabas. Yo bana ari serious ira. Karabas right now. Right now. Karabas. Tinokuenda kushongu. Munomusira. Yewe. Enzo ishoka. Tinokuenda kushoka nchini. Karabas right now. Ndakona kukurowai mukatara takati magwavha ndiani magwavha usina kuti But asimsadaro. yeah Zamwarika. unomisandandui mutamari andiri kutaura right now Ari kuita mari. Right now. Ari kuita mari. imari 25. aiwa that is $35 not 25 it's 35 satikisira vanhu vano $10 Tipe mari yeda. Oi mari yangu. mutamari right now Munonoza kushoma. Munochaisa mari. kushopita seko kana vambodekona bastard endai andiuya kushokwa inu enzo aikarabasa yo unoona chii Kutenda kushoko bongo. Ne mari. Jeta, wanodherera wakanata una chikwambo kana gondwa kana chimwe chino wakanata usimburo wanodherera ndaona from basket pemano Ndokwenda kupino kutsaka uya kuvhiya kusandandi nechimota chako brad bastard man NB iwo musha wemakomedi uchinge wasuwa kusmaila pano pane full package yekuti ungogara uchifairwa tinokupa zvese tiri nyanzvi pakubika nanzvi tinofadza munhu wese mazera ese chero